Yes, Shirisa Bernard. Bosha, mwamuzi watozongugumbuka wangozobuda. So ndatozondwasiya mbhazi network dzabhazi zvomutama wani. I'm sorry wangu. Wambozama wani. Thanks wangu wambozama nipeiswa wagona napo but ndichatokumbezwa kuna chiri kuti utakusunungure. Okay wangu. Mwamuzi madzoka. Yeah. I will help you, but I'm not promising you anything about that bridge. Serious, Mom? Yeah. Ganyatso kucherechedza uchiuya matenda medza munguva yawasondisekerera mupfungwa dzangu wanditekenyedza asi ufunge moyo wangu wafa wati ndiwe wandaitsvaka kubva kare kare uye handifunge kuchauya mumwe ochifa nepipumatiye pera neyo. Let's go. Playing with them numbers like it's rotary. You got 4 or 5 bitches, that is none of me. I got one girl and her name she go Bradley. She just took my energy, that was pornography. Whoa, smoking Halloween, sipping codeine. I just keep on pouring, keep it going. I just keep on moving. Chico, onde rumwe nemasai simbi kaidzi saka tunowa simbi umodya simbi wana simbi akada mfesoyo ai wana majambi wana makanda akandije mfesoyo chakachakarwa simbi katona no azvida kuya kuti akataka tokwanisa kumudzosera mfesoyo chama uko shamwari katingotirai simbi timada zvinorambe azvondityisa zvino saka zviro zviedzwa shamwari but ndinenge good idea ngandore simbi but if I know next time, I'm telling you, man. You know what? Next time. I'm going to get out of it. I'm going to get out of big parties. But I'm I'ma pull up at your fucking block. Play with me, nigga, then you play with your life. I'm on his foot, nigga, and I'm drip. But after everything, so why don't you put on nigga? But baby, in the Abu Dhabi, I'm putting a pair of good to my side niggas. I ain't done it. We said nigga, but we said nigga. Who is my boyfriend? Can I say already? Can I say boyfriend, Jaco? Libat, come on, if friend, I know who was here. And about to have a session was sung in the same direction. That's what they found by Chase. But you know, and I'm going to trust the baby. Musuya got to try Maria quantity. You can jump on Tindy. It's my customer. It's my customer, Libat. Alright, fine. I'm sorry. But you know what? I'm going to about a package. So we must say he was just trying to help, Shaz. Alright. Libat, I can't continue messing your insecurities. Libat, I can't continue like this, Libat. And this don't need to say Libat, and this don't need to say Charachuka serious, and this don't need to say. And on the bond once I shall pay serious. On the boss late. I want to trust the woman, I say. What I said, I don't know,
usinganditrust. Chibonezwa ndipotaura ndi. Noza ndakatodza una kulezwa kuti auye vataure. Libert, to cut the long story short, inangu newega. Nezvangu newega. Libert, I can't continue like this. Just it's like over. that, just like like it's that. over. I can't continue like this. I can't continue like this, Libert. I loved you, Libert. I loved you. Bianca. I'm sorry. Okay, it's fine. Okay, we can fix Libert, it. all But still, we can all I fix needed it. was your trust. But you couldn't give me that, Libert. I can't continue like this. I loved you, Libert. Usangozviri izwa ndichiramba newe kudai. Zvotondirwadza usha. Zvinotondirwadza kuramba newe, Libert. It's not Okay, easy. it's fine, babe. I'm sorry. No, Libert, I'm sorry. Tokona zvigadzirisa zvinhu izvi, babe. How, Libert? I'm sorry. No, I can't. I can't continue like this, Libert. Wandisapakona Shaz, I can't continue like this. I can't continue like this. Libert, vanhasika usandifonere. Usataura neni even pa-app, usataura neni, usanditsvage, Libert. It's over. I can't continue like this. Bianca. No, Libert. I'm sorry, but I have to go. Kura kunorira undisiyana kuyambuka wandibaya mumoyo wandikura kunorira undisiyana kuyambuka wandibaya mumoyo wandikura kunorira. Handitomzivaika vanhu mutongodzinga muno zvemusic mukawana pekutonibatira zvaipo ndekuda kuti bude muno One music haisi kunakidza, two kutitira noise. ndoda kuti nakidza ndavo dadanana muno dadanana kubva muno Music yako kuenda kugara kunogara kuti kasi kuzeranaza nemusic yare. music ndeyangu haisi yavo anoti imba nyaya dzenyu anogara pinda nyaya dzenyu ndikuzvinzwa music yangu taura nyaya dzenyu nokuvhara maziso nokuvhara maziso taura Zvautasvimbonakidza isha. asokwa ngako akuna music yako haisimumitisana ndengako Chibuda pido ngoro iyo indawo ndokuita problem zvimwe zvinosana kasana. guys ine mudanana now please ine mudanana now Paulo nyanza udana naye baba. akozi kadanana ndoya munondidzingira muno imwe privacy amotande privacy Kauzi zvine zvinhu zvine musoro ndoda kutaura. nditaura henyu handimboteere zvinhu zvenyu ndozvina nazvo kuti ndongotera kana ina handimbozviudza handimboudze chero munhu kana ina handimbozviudze kuti taura henyu chokwadi handimbozviudze kana ina handimbozviudze Mufizura. ndakatoera ukuru Nyika dzinosha taura nefriend yangu imbude muno. Pido kani chingobuda 2 minutes. Hapana mwanzi wadzingwa rotonzi chipa tako. anotokumbira mbotaura inyaya dzenyu asi problem but guys zvekudana naye zvikazi asi bo kozova unotondirasa nenyaya yemusikana Aumborasiwi Pido. Trust me. Chingobuda panze. Ingori short conversation chiri diki. since when you are my girlfriend since when but because of this one you want to chase me out Friend yako njazi. Mbona yakwanere? Pido unadana niwe. aiwa ndikuti uri shamwari yangu handikuchirungu ya my girlfriend Chibuda panze. Chibuda panze. Chimbuda ndapanga ndakutaura nanyika zvakakosha. nyika ukunzwa kuti abhebhi rakwe Iwe ndibvira apa ndisibhebhera nyika ini. saka kudii pana Zvinenewo izvozvo. akasibe nyika kana asibhebhi rakwe akudii pana Saka Pido ndongowira navakomana chete handifani kuwira navasikana chete. akungotaura I'm just talking Ndizvidhokwa. iyo face nenge ai Ndizvako chibuda panze wakutondiboya. Nyika dzinotaura neshamwari yangu. amai hapanze nokunangoenda zvamusara chingoda sei muchingodanana zvenyu haisi problem zvacho but ndangofunga amai munongotaura Thank you. amudingo Pido ndoudza mumwe ndinozoita manje utazopera utazosunzana vanhu vakabuda manje. Friend yangu. Angubana yakaoma. Ndozvaingori even nyangupata kwa high school.
Ndokujaira but ndajaira naye so don't worry. Nawe yakanyanya kuna munhu akadai. Don't worry about it. Saka iwe kanyaya kwekuchikoro kwatifu kuwana someone anoda kusungira kuti uende mberi kuendere kwecollege chiende kosi. Iwewe unaichema chema idokuita matemba musunono. Ona pia ona madhara ona indendeka seva zvava nditori nemasavings amandaita but ndingapinde masaving budget chamwana ndichitora namari kuti nditenge matemo just gayo ndenda nengakaita waisaka waivaninokwakwanisa musha aune mari yokuti ungaafodi unoisa chikorere aninongokwabisira musha ngaafodi okay ndakuudza inofanira ndaafodi iwe uchitsvaga kukosa titi wanzoti kukosta mari pamari vanenge wova wandudza. I'm serious, I'm serious. Ndakuudza kuti kule vakavolontiya kuti vada kutora mafano ndichibva ndaendera asi nyaya kuti handine zvino ndakatogadzirawo zvendaiti but I'm just confirmed. and okay Still, I don't believe. uchabelieve ndo wana cost kana kuti ndinokuwa monstra kuti mari yacho cost I know you can move mountains. You got blessings that takes its problems. Hey, your power can stop running fountains. Hey, oh, I know you can move mountains. You can move mountains. I know I can move. But you usanyepedze kudzonga irewo. Watange brains dzako dzakatiza musoro ka. Zvimwe zvoda muono anozona. Haungati iye musikana usati wamunyenga ka. Asati atombokuda. Umeisa kuchikoro. Nyaya mwana waya it moved me. Unomuvwa iwe mwana wamai wako iwe. Unoona wamai wako udaenda kuchikoro vari kumusha. Usati unge Father Christmas. Uzati life ika. Wachiplan a future ka. Wachiplan now. Because ndochi ndozviziva une plan ezvezvi but plan of future wana wamai vako kuti uye musikana anoenda kuchikoro nhasi uzvipasira uzoti kuti gausvise shoko ovharamba wozodi inini ona ndine degree kuda kuzorora ndorora mwana grade 7 saka ndimuplanira ndamuplanira tozongopinda mumba iye achindibatsirawo nekundibatsira nose vanhu vase akudza uchapinda nemba ndiani obviously ndikamwenda kuchikoro anga kutononge baba wake ndakachandira chese ndinongoenda kuna nyika dzino ndikokutaurira shakuisa munhu mubudget yangu azvireka kuti anenge ava mwana wangu aianga kuti wakutoona sababa wake iwo ndiwakutorasika ndindakukuudza mwangu upenyu ikoko iwo ndosiritosa upenyu because ndinoda kumuplan ndikamaendesa kuchikoro ka akadzidzawo bo ini ndikadzidza nyange tikazochaazvinenge zvakuenderanaapandotautika hausati wakudanana nemwana uyu unzwa point yangu mira taureka hauna kudanana naye unaonesa kuchikoro aine kuchikoro azve ane madegree neiwawo wataura madiploma iwawo handikuona wozoti gauchisisa shoko atodzidzawo angatodzidza navamwe apana ikoko kuskuru navamwe vakomana iwe unenge watowo Father Christmas zvinhu zviri muprocess handikuona achingotanga ka obvious process hapana ka ndikazosvitsa munhu panditora mangani 6 or 8 months or gore munhu achingori kuchikoro ndichimira chiro ndizomukanda shoko apedza no zvinhu zvitori muprocess ndopatinongozvitanga zvobva ratongopera yangu vana vamai vako anda uchengetwa shamwari yangu sarasana vamai vako zvinapapa ndinokuudza ndikakuudza vanhu kule vakavolontiya kuti vanochengeta chi vapfana vanodawo chikafu vana vamai vako kuchikoro vanoda kuenda yangu vari kumusha ikoko ndata ndinotumira mombe dzoda majekiseni anona undudzawo zvemombe uyo Yeah, unondi konzeresa ndigayo sina basa I'll stay in my pocket and ndimbovereka kurasa mudangare mabebi ndiwe chete Yeah, thanks a lot Shani ndibadara mari of course I really appreciate because zvinhu zvaunongotenda usi it's fine ndingoda mukutoudza kuti sezvo zvimwe wako udzidze ungosvika paunonzwa kuti ndakugumawo izi Yeah, very true. Don't worry. I appreciate this. Yeah. Oh, Israel. Iwo ukafara ndafara. I don't know njagubhadhara sei babe.
because waligonera izvozvo ngabhawara nezvozvo chatibhadhara kutondowara mushana nokubhadhara tondowari usatombofora zvitireza zvako hazvichaita mberi wezi uye maizero aopa usikutasira uzodanana neni because wanibhadhara kakosi what iwewo futi nyaya dzimwe dzaunozongoisawo mukatikatiwo but but serious andoona munhu wambonyengarira wakuisa chidofo mukati menyaya wakuisa chidofo mukati menyaya andigara ndakuzivisa chete zvauya sei mupfungwa hatina nabasa zvinongoisa what the hell? I can't believe this. Am I dreaming? No, Benadiga. Benadiga. You have to tell my mom. Baby, what is it to see Chairo? I know. You won't believe this. Yes, I won't believe it when they gram vengo angfana. Chirit, are you out of your mind? Since when have I been your enemy? Since the day that I name boy not the Bernard Panap. Iwe, Bernard akoya panapa candidate. Mukafesana mega, then akoya kwandire kuti atsvage ndumbatsire. Ndoko ndizosvika na Bernard panapa. Iwe waida kutozviita Tabombe kikagadzirisa zvinhu. Come on guys, we're not behaving like kids now. Hey, Chinagao! Kunona chimvura mabwe nasi. I can see. Saka iwe ndo zvangu chingotadza kutaura zvinyika dzino. Hamusi kugara pasi, ngatitangire patakasira 6 years ago. Imimi zvamakaita zvamakaita mamakagara. Dai infect eko kurutonaya mamufana unaiwa muri panze, muchigadzisa muri panze. Penat, handitoona attitude nekamwe kako ka. Please, Spirit, itase munhu. Nikautaura. Nishamari, uyanokuzvimwana. Mimi nyadzenyu mosara madara. Izvi ndageza maoko sapiratu. Mukandoona futi pano mundibvunze ndaenda. Ndizvojairira. Bianca! Ukatera munhu yako zvadzokera panapa. Saka, asaonaodza. In fact, asamusizo zvamakaita. Zvandakaita zvii? Ndanyatsokucherechedza uchiuya matenda medza munguva yawasondisekerera mupfungwa dzangu wanditekenyedza asi ufunge moyo wangu wafa wati ndiwe wandaitsvaka kubva kare kare uye handifunge kuchauya mumwe achibva nepipumati yepera